vakada kuti nasanzi namari vanongokuvhiringidza kudzai pamba imi mukarohwa zvesvi munobuda motiza wotora chinhu woita sei vakutonotengesa vane tsika yekutuka vachiti imi ndinonyengana nemukwasha tine mwana watinaye wekupedzisera ndofunga kubvira iri mimba vaiburitsa muromo kuti mimba yaisi mimba yangu imimba yemukwasha wainyengana nemukwasha wako kuzvidhina ufu wapiwa mimba apo vanenge vachitaura vakatarisa kumba kwake ikoko kuti aite sei chakandishamisa ndasimuguka mwana uyu vakabva vamupa sita mwana uyu anonzi Washi. At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Baba vanondishungurudza zviri kunyanya kundirwadza vanondirova vanotuka zvokuti kana vachituka vanotuka kubvira inini vabereki vangu vana vangu vakandiroora ndinavo mukwasha wangu kana tanetsana vanotora mbatya dzangu vachibva rume ingane mari chaiyo chaiyo tikashanda tese hatiwirirani vanenge vachidedzera kuti mari iyi ndipei nditore inini kana kuti mari yatashanda tese ngaipere tichigovana. Amudoni asungotiona amai akunetsana tagara tinonetsana zvoshuwa nekuda kwemari chete ningeita sei mari tikawana mari amai vanoda kunetsvenga nzvenga havachada kuti kuronga neni vana vemari yei vanenge vakuda kuronga neni vachironga zvinobatika here handizozviona asi mari munenge mashanda mese tishanda tese mune zvimwe here zvamupane mari here ine 1 yamungataurire dare nekuti takabheta mari yakadai asi yakatorwa naamai haina chayatakaona chinobatika chokutanga takatanga tichirima foja nofunga ndaienda ndini kumafroz madhezi ayo kumafroz mari yainge ichiri kuwaniswa cash nofunga pokutanga ndikaenda ndikatengesa foja ndikauya ne1500 US ndikauya ndikavapa pakuti tichitora nastock kuti ko mari ye zvafamba sei avabvumi kutorwa stock zvino tinoenda kupika kana pasinotorwa stock pane 1,500 mungakwanise kutsanangura kuti yakafamba sei mari yakamutaura iyi gore ratari mafoji takatoenda tese kuharare tikanotengesa fojika tese tikadzoka tatenga mafertilizer edu tikatenga chikafu chehuku tikatanga kuita zvekufuya huku imwe tikatenga mbatya dzevana nemidziyo yemumba mari yabva yapera havana mari vakambondipa kuti mari iyi rongai
takangotenga zvinhu zvedu pakushanda kwataita taishanda tine pfungwa dzekuti tikuda kuzodai tikuda kuzodai tikuda kuzodai saka zvataifungidzira kuti tikuda kuita ndozvatikangokwanisa kuita nemari iyo tabva tadzoka kumba anonoti mari yava kutaura ndeipi kwachinozopindura nadzina hamuna kupfuya huwe uku takapfuya zvedu asi hadzina kuzooneka kuti dzakaenda nyaya yakuva dare murume kati yekurova asakubvalisa nokutuka unotuka iyo ndaona wakunongodza kuti unouti kuti nyaya yako utekure nyaya yawa zitokoda kuti uchinje uri aiwa isatochinja yakurova nomurume ndiwo unotuka wachekuwatukuda iwo asi nzira dzatinongova nawo unoziva ude wakadaro unoda kurohwa ure unombozama koma ukungooneka ngaukanongooneka kana kuti kaisa munhu apo nongonoti kana magaba zvinwanwa nemaekta mukuru ekta chako chaiko usadaro diti kanogiri onezvanguva kutaura tabitaura neudai sadaro mukadzi uyu wakamuda kushanda zvakanaka hauite izvi kuna anonge agabva nohwa anorara uzandozai wawatozotangonyedzera hwa unenge unazvo muchipama iro munhu akadhakwa anoita sechete anoenda kumbatse ngedziko svika mumba unoti adzimai otorara zvinewo unobva wamira manjimamira kwakutengesa chibaba chibaba namutengesa autengese atengesera vanotengesa kuchiri vane unhu iwo hwekuti nguva zhinji yavo munhu wekuti anokubaaaaa saka vane unhu iwo hwekuti vakada kuti nhasi handina mari vanongokuvhiringidza ipamba imi mukarohwa zvezvi munobuda motiza wotora chinhu woita se vakutonotengesa ndofunga rimwe gore vakandivhiringidza ndabva ndatiza ndabva ndaenda panext door ndakagara panext door paya mwana akabva uya achimhanya zvikanzi mama pedyo vari kusunungura mbudzi ndopandakatovasunungura mbudzi zvikanzi zveshuwa ndakabva ndavatera ndakatya kuti ndikasvika padhuze navo vanondirova futi ndakabva ndavatera ndabva ndanomira sepanonapa ndakangoda kuti vanhu vandione kuti ndaita sei ndazviona kuti vakatakura mbudzi nokuti vakadzoka manheru vanenge vanetsika yekuti mbudzi yashaika sei ndopandakabva ndaita kuti vandione saka pavakandiona ndakabva ndaenda nerodhi yekumberi pavakandiona vakabva vatura mbudzi yei vabva vaisungirira ramukasango vabva vatanga kuita se kundidzingidza inda ndabva ndagara vachidzoka manheru vakadzoka pane noisi isingaiti saka vanongori neunhu iwo hwekuti vakashaya mari vanototsvaga chekuitazvira zvinhu zvake uyewo kumoda kudzidzisa ini iwe chinja unowe teni vaungoshinjirwa kugara musango nevanhu mune vana vanganai tine 5 ndiyo zvere wakarora kurora kusati touya unokukuya kupotera kuvhileji chaikati ndakananoti ndikatanga kurohwa kana zoya kubata tazviitwa sezvauri kutaura zvakadodero saka nhasi mukuti chii nemusha wenyu baba vati ndokudaya kundida vanondida asi chiri kundishungurudza ndechekuti pamusha pacho panonetsa kugara nokuti ivo vega ndovanoda kugara pamba zopanziso neshamu yavo muromo wavo uyu uri kugadziriswa nhasi uda kurapwa muno muti unoti vakarapwa zvinoramba zvichienderera mberi here ukazomudavo unosicochinja kumba unosicochinja kumba tese ngatingochinja chinja otogara zvakanaka kumberegeranidzina azizi kumira urege zvaunoziya zvaunoziya zvakutadza vanotadza vanowanwa zvii kana vashaya mari wavaudza kuti hapana chamuchatengesa mumba muno kugama kutaura zvaunoziya vanokuberaregera amaningi amaju chokutanga festi chandiri kutanga kukumbirisa rurege rudare chinzwa inhawe kunetsana kwatikaita kwemari zvishoo kana inini zvedu zvandidzimbo ndezvidhina munoziva zvidhina unotonza nguva chizvishanda asi makazonotora mega makundinyima zvichana ipapo ndiregerere mukadzi wangu ndikakuroyera izvozvo
Kozoita zvimwe zvese zvandiri kutadzira iwa ipapo ndiregerero mukadzi wangu. Ngatigare tichengete vana. Asi pakura kumiro kubvunza ndikuti mari yavanenge vatora yavanenge vasingatengi zvokudya. Zvokudya vanotenga. Asi mamudyere zvinhu zvacho tinodya tese. Tinodya. Asi kuzongoti kokupedzisira kwacho inenge yakawanda haizooneka kuti yafamba sei. Wanadongirana pamwe chete. Dongirana amai kana uyachita kuwa wandozoda kumwa. Dongirana baba mukura zvakapashira haona zvino. Uya unoposhwa masisi. Noti ndini kangamire pamusoro inini kazhinji nditoribvire kazhinji ndinotozviwanira mari yangu ndiri ndega. Uite sei kana unowana? Ndinotoya ndichitovapa kana chikafu chaicho ndinotenga. Asi kuzoti ndipowo kana ndipondo shamwanoona nhasi ndichikuenda kubasa ndopanotangira nyaya idzo. Amai hapana chamuda kumberekera murume wenyu. Chamunoziva chamutadzawo. Achitakuta kugadzirisana. Ani matoda kugadzira kumba munhu wamunodzokera ndi. Makatutura hembe dzenyu. Hamuna. Ndikwa mabva kumba. Mabva ku. Nasi kuenda kumba. Amatora mwana wenyu kai. Makati ambochengetedzeka kuita ndizvo. Kwasha mamutora mwana. Kuda kufuma yo. Chete. Ayo makusanganisa nyaya. Ndani makatora mwana kuti asambori ari kurowa chita ndizvo. Ya kungomuprotecta chete. Kumba umurume kondodzwe. Nduri naye singatendei kumba munei. Baba, ngari kutyai. Imi mari marugara namai venyu. Iye ngari kutaura zvombaya zve. Ndoba wachagara kupfuma yawo kuti muenda mangwana kana nasi. Tinoenda. Asi pari kundibata ndepekuti havagone kutaura chokwadi kuti nyaya igadzirisike. Seipapapa vatonyepa kuti hanzi vakatora mari yezvidhina zvinorwadza. Zvidhina zvakatakurwa ingeri 6,000. Pa 6,000 ufunga mari takapiwa ingeri 220. Tabva tabvisa $40 tichibhadhara varidzi vechu nokuti kwatiri kushandira kusikumunda kwedu. Saka isusu kana tichinge taita basa tine mutemo wekuti tinopananawo 1,000 yekuti munhu ambodyawo mari yake sevanhu tinenge takashanda. Umwe neumwe anenge ane zvake zvaanodawo pa zvatengiwa zvidhina avakabva vati zvakatengwa asi ndabva ndachengeta mari ndabva ndaenda pandavaratidza. Ukavabvata kana zvatakurwa chichengetai mari kana zvazotakurwa zvimwe tozonotenga zvatachida kuita se utenga ndabva ndachengeta mari. Maironga sababa namai. Mangwana chinopa kwabvata ndipewo $20 ndombobuda ndopa ndakabva ndatora $20 ndabva ndavapa mabvu wabuda. Mangwana acho futi ndipo kwabva nzi ndipei $10. Ndopa ndakabvunza ndikati asina kutotorera 50,000 yenyu here. Zvikanzi kana ndangotora ndiba yangu ndiye ndangotora nendiziva kuti ndatora chingondipei 1,000 yangu. Handinamboona changa chakashata nokuti ndo zvataingoita. Ndopa ndakabva ndatora ndabva ndaita se ndabva ndavapa. Ndavapa mari yeyo. Ndopa wakabva vakabuda $10 yabva yanodyiwa. Tikazodzoka kuzvidhina vatovapamba kuti mari yapera. Mangwana acho futi kechi 3 ndopa wakabva wati ndipei imwe $10. Ndopa ndakabva ndavabvunza ndikati asi mari mamuda kutoti titoiparadza. Tikanzi inini ndipei yangu mari. Ndikati aiwa zvamuri kuita hazviite. Imimi kana muchida ngoti mari tigovani munongotaura kuti mari ingatiite sei nokuti mukatora ka20 mukatora ka10 mukatora mari yacho inopera. Apa inini munenge muchindichengetesa everyday muchitora chi muchitora mari. Ndopakatangira noisi kuti sei muri kundinyima mari ndipei mari. Mambo pane pamwe pakumbira regere mumwe pasiya aifanira kutaura kuti ana ndichavo ndagara ziva kuti mambo ndikuti vanhu vanorova vakadzi. Pane shamu yako ka. Hapana shamu yako. Kurova kana kutuka vanotuka mashoko asingaite ndofunga inini vakatora vana vangu vatatu. Vakomana vakabva vanosikaaarohwa kana kuno saka tinogara pamiri nepamiri. Vane tsika yekutuka vachiti ini ndinonyengana nemukwasha. Tine mwana watinaye wekupedzisira.
ndofunga kubvira iri mimba vaiburitsa muromo kuti mimba yaisi mimba yako imimba yemukwasha wainyengana nemukwasha wako kuzvidhina wafu wapiwa mimba apo vanenge vachitaura vakatarisa kumba kwake ikoko kuti aitese azvii chakandishamisa ndasununguka mwana vakabva vamupa sita mwana uyu anonzi Washa zarani ravo ivo majuba lemwana kona andozakutaura iwe roshusha saka kana vachitukawo vachidaro kumukwasha zvinoratidza kuti ini ndotopindwa nepfungwa dzekuti vari kuda kuputsa musha wamwana wangu here nokuti mukwasha mangwana vachataurwa kuti akudanzwa nekutukwa nababa vangu zviri nanombodzokera kupi kumba kwedu saka ndikuda kuti vataurewo kana vakambondiona ndine mukwasha kana vane zvavanoona kana zvavanofungidzira vanyatsojekesa mumoyo aiwa nomwe misirei mise mbudzi dzake mbiri wane nguruva wane ikutaura zina basa kushuropodza mukadzi wake sicho kwayo iye anoziva nomwoyo wake ndoda kudzidzisa nemashoko anone mbudzi dzake mbiri kurodai zvinouya unokanya zvitinaririwe zvidhina zvitoriko zvinoise25 anozvipisa mangwana zvidhina unonoka bhosi handowatone kudzidza kusunungura uchienda kwavo unoitotora umbobhadharwa madzimai toda munhu agara zvakanaka nemhuri yake handiti uchazviite hauchaite zvokuti haucharwa zvatakuita manje pakupedzisira iwe ndiuchabva pano pamizi iwe ndiurikubva pano nonosena tinamirira kuzvidziwe zvakutozakuzomawatia uyaite zvarandikanapedza ndikuzivanotanya yemukumbu ndiyoyo akasindasichitaure bhosi kana pane vana 5 hapachatuidzi pane vana 6 nemumwe akashaya naye ngatitaure nokuti azitu kana wakakanya zvibhakira zvacho auzozvigona taurai nemuromo wenyu tezvara ini ndauya nomukwasha wangu kuti ataure pamberi pedare ramambo wangu vachizvinzwawo nguva yaagara nomwana wangu yareba aita vana 6 asina kundipa kana tsono kana tsvakirai kuno wainzwa kutsanangura kwate zvara kana tsono cheyanzi kuda kuda wakatumira tsono ndaikunda kwanguruchamiri kuti kudini pamusoro changamiro zvokuti kana inini izvozvo kana adzimai vangu vanotogona kuitinisa kana mukato wakuoi tenge tikatochera gaga izvozvo tichitoti tinoda kutomhanya usei munhuoyo ari kutaura mawanire anoita mari akanyadhaka tikatoburirana nadzimai vangu tikaapakapadzimai timboko baba wakanewo shamani apo unoda wabopa uyu mwana unomubopa asi tomari yako iwewe yako iwewe sega pako iwewe vakabatsirana nororo nomudzimai uzviramba asaiye azvidhibhirika anovaka anorima fodya mari yachoaenguva adzimaiawano apa ndipeniseni baba tingaweste nguva izvi zvedhaka tinoungana tikuziva tinoungana uyekuvaka enderei basa ishoma parakanga rakawanda pawaita vana 6 vaende paumaupo pavana vako unorora zvinova kuzivaimanonogo shamani iwewo wakakomborerwa nokuti watora mukadzi mahara wakubereka vana vana vaendiwo wakushanda navo kurori amema chipo izvo hachisi kuwanikwa nevamwe vanhu izvo chipo chihombe handisi kuona rusambuka nembo baba narowa
chingeta listi utukana la unabura waenda utora hapo warelelewa asana leo asara ndio asana leo moja sana angulo ni zero sore unaweza baba dada kimerenga wewe kwa kwa sababu kutoka tisarota zupenga unaona kuti baba kana zvintu tugadzirisa kumbe ana Nataka leo chemo leo chichemo. Utaka bazama uliko asekera asi sazorodzana anadi kuti unobata chipezi bati marona echiume unaona rona tugadzirisa aiwa kusho ita zvinhu baba aiwa kwasha wenyu kushengezulero unogadzirisa nyaya yaunoita yokuti kana wakurwisana nomukadzi wako ndifunga kubva kumba kwako kusvika kumba kwangu i4 kilomita tinokunzwa hamene kuti unenge uri pamusoro pechuye uchitaura zita rangu chinhu ichocho chakandibata chinotondigumbura zvakanyanya ndinombofunga kuti usiku ihwo ndiuye kumba kwako ndinenge ndakuitei iwe wanetsana nomukadzi wako uchitukirira ambuya wako ichitakakuberekera mukadzi wacho akamudumbura bvino kuruma mukadzi bvino kukwachuka kudai kuti unomuda iwo kangaisa vana venyama iwe wazonyaya unoti kuti wakagara ipapo mwana wenyu ndiregerere achazviita futi kwamai waswa waunotuka enda padhuza namai vapa kugara pasi tori naamai wako aiwa mama ndiregerewo ndi mwana wenyu achazviita futi niisire huku aiwa zvakanaka niisire huku usire huku ngaendene huku mbiri nhasi unaye huku unadzero toda kutotaura nadzimai kuti titonze kubatibhadhara ine mutaurirana taurirana izvo ipedzi nyaya wachausike ukumbiri dzinobuda tenderete zvako nenda murandu unoisiya nomutemo wechivanhu ndazviitire ndasura botswa akatukirira muti ukuta kati ndakuzvikira kwamama chivasuma ndawana zvinhu kavasuma aiwa baba huku dzokutuka iva ndikaita baba dzawani pane chinhu chinodyiwa zvimwe unozviregedza kana zvichiparadza kuti anotanga rini kuuya nepfuma aiwa ndogadzirisa asadzoka ipapo asi kune huku izvozvinetsi mazuva acho asi mukwasha kana
Anovuma kuzoesa anovuma zvake zvakaipa chii rova kwacho wakanaka ndemukwasha manje vane minotisa atezva mati muda kusati mutumaina here zvaatari muromo wake tosati mukwasha yakanaka tara muromo wake tara kamudori pamusoro nechikumbiro changamira kuti vamboripo 2 months chete ndimboshanda 2 months ini ndompani 3 months maso baba namba 3 months ayo ndotenda mushanga inonoverenga list zvauya nazvo zvaupinda nazvo kana vapinda kuna mambo situkunyora pasi naswazirwa chakati tinomakwana sazvomwedzi nyaya wamona nyaya india nyaya wakwachene kurekakoroka azita baba mazi tatisu after 3 months kasi huku hanzi nhasi ainga mangwana makutongoti mangwana nzokuzviona sura mudzimai aindo anozokubetsera mwana mutiza iwava anenge achindaenda kwamabanga kwasha iyati zadziminai 3 months ndiri kudziverenga kubva nhasi 11 August. Aona kezvazvo tipe vamwe